social media munoitika zvakawanda vazukuru. Munoitika zvakawanda, zvimwe zvisinganakidze, zvimwe zvinofadza, zvakangosiyana-siyana vazukuru handiti. So chiteerera ndisati ndataura nyaya yandauya nayo, kana unga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you mzukuru to please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell kuitira kuti pega patino upload a video you will be notified. Thanks very much nesupport yamunoramba muchipa pamusha penyu, basa richienda mberi. Right, mukutenderera kwandachiita mastreets esocial media, dhuma naSulumani Chimbetu handiti muzukuru wangu, Sulumani muzukuru wangu, tinomuziva muimbi mukuru uyu handiti, ane mabasa akasiyana-siyana akabata, anooneka, anozikanwa handiti. So tazosangana naSulumani ari kujere. Ari kujera uku anga achientertaina nawo nevasikana in fact anga ari kujere nevanhukadzi, so anga achientertaina nawo nevasikana variko vachiridza ngoma dzake vachitamba. Kwafarwa zukuru, kwafarwa zvokufarwa zviyaizvi. Chinova chinhu chakadii, chinhu chakanaka. Muri kuona kuti kudii? Ndoda kutokurudzirawo mamusicians, maartist, itaiwo nguva yekumboshanyawo kumajere, muchinoonawo masupporters enyu ariko. Kune vamwe vanhu vanoda kusapota vari mumajere, inyaya chete kuti vakasungwa vari kuseri, havakwanisi kuti dzimwe dzenguva vanhu vari vakasununguka kuratidza sapoti yavanayo kwamuri, but variko vanotokusapotai handiti. Also kumajere kumwe chete ikoko tinozonzwa nyaya dzakasiyana-siyana kuti pane vamwe vanhu vanenge variko asina kana hama dzake dzinomushanyira. Vazukuru, kana tine hama dzedu dzakasungwa, ngativashanyirei. Mangwana uzive kuti chako chinokuwira uri pari, nekuti it doesn't mean kuti kupara mhosva ndokunoendesa munhu kujere kwega. Sometimes vamwe vanhu vari kumajere nekuti akangobatwa ari panzvimbo isiriyo panguva isiriyo chete, ubva atokandwa kuseri panzvimbo yanga yaparwa mhosva, iye ndeyakatanga kubatwa, munhu anotosungwa akatoenda kujere. So zvinoendesa kujere zvinhu zvakasiyana-siyana vazukuru, zvakasiyana-siyana. Zvireva kuti mhosva chete, unogona kungoitawo munyama, mhepo chaidzo dzinogona kukutinhira mujere, ndo vakawanda vachona mhepo chaidzo muzukuru. So ngatinoonawo hama dzedu, tisavarase, tisarambe hama dzedu dzemumajere, hande tinovaona. Zvinova chinhu chakadii, chinhu chakanaka. Mungadawo kuziva kukosha kwekushanyirwa uri ujere, chimbobvunza munhu akagarapo, anokuudza kuti ujere hakuna kuchipa. Mangu vazukuru, mumaoko amapurisa hamuna kuchipa. So Sulumani tinoda kungomutenda nezvaaitawo kuendawo, ndo hake ari ambassador wemaprison, anga aritoropa basa, but chinhu chakanaka. It's a good example yaasetawo kune maartist majunior, kuti tinofanira kupota tichishanyawo ikoko, hamungamborambidzwa nditi. Vakawanda maartist atoona anozombonosvikako achipiwa mukana wekuona vanhu variko, so chinova chinhu chakanaka. So pane kavidhio kekumafaro katazobvaonako ikoko, tikaona mukoma Sulu vafara, vasikana vafara zvisingaite handiti, kwafarwa kujero kuchikurubhi. So kavidhio kacho ndo kanoteera. Naango sai ndichiti much love.